Nyika yose yazviziva icharamashoko ichiti mukangoona Prophet Walter Magaya vakangowina the court case avo vakanga vaisa kumatare edzimhosva motoziva kutoti aiwa zifa presidency vatoiwina nokuda kwokuti aiwa kushaya kana kutadza kubudisa his O level certificate chinhu chakashamisa vanhu vachiona kuti aiwa munhu mukuru wese uyu aiwa anotombopa vamwe vanhu anointed water pamwe chete nemaspiritual pens anoonekwa kuti iye the certificate rakadaro haana sanamira mashoko anoshamisa anoreceive anobva mumacourts. Don't subscribe or like or on the bell icon. Tipina BBC Zimbabwe vanhu vachimupotsa unyora achiti the High Court of Zimbabwe delivered a judgment which says without O level Prophet Walter Magaya will not contest for the ZIFA presidency. His case was dismissed because he failed to produce O level certificate. Imagine the owner of PhD ministries doesn't have 5 O levels. Mashoko anoshamisa ari heartbreaking aiwa kune mafollowers ake nefellowship yake pamwechete vanhu vanotungamira vachiona kuti aiwa mutungamiri wePhD ministries anoshama 5 O levels. Vanhu vakutodhauta pamwe chete aiwa nema-educational certificates ake akaatena from South Africa vachiti ndeyechokwadi here akamaatena sei madiploma ake pamwe chete maPhD ake iyachoonekwa kunzi aiwa mukomana haana the 5 O levels. Chinhu chashamisa vanhu ende vanhu vanotoshaika kutonyarira vachiona kuti aiwa their leader chiitiko chakadai aiwa chinyatsokushamisa vanhu and people vaida kunyatsokuocha kuti akangowina this case chete votoziva kuti aiwa the judiciary system yenyika yeZimbabwe yazonyanyisa. Imbotodzai mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi. I've been a comment section made mufunguro enyu. Sana subscribe, like, on the bell icon.